tinokuchingamidzai kuchechi yeChrist Embassy yepamhepo yatinoita muchishona. Iko zvino hapachina chikonzero chokupedza svondo rose usina kupinda chechi, nokuti painopindwa unenge usipo, kuda wakanga uri kubasa pakaenda vamwe kuchechi, kuda wakanga uri parwendo, kuda chechi yeChrist Embassy haisati yakuwanikwa kwaunogara, kana kuti unofarira hako kudzidza shoko raMwari nechishona. Ino ndiyo yave chechi yako. Chipinda tinamati. Tinokuchingamidzai kuchechi yedu yepamhepo yeChrist Embassy yatinoita muchishona. Zuva ranhasi tinotenda Mwari wakanga chikuchengetedzai svondo rese rapfuura, uye tinoda kutenda Mwari nekupinda kuri kuita shoko mukati muupenyu hwedu nekufararira kwariri kuita munzvimbo dzose dzakasiyana siyana. Tinoda kunamata pazuva ranhasi, tinoda kunamata nokuti shoko ndo riri kutigamuchidza nhaka yedu kubva kuna Mwari. Shoko ndo riri kutisimudzira, shoko ndo riri kutitaurira kuti zvatiri muna Kristu tiri vanani muna Kristu. Saka ndoda kutenda, asi tichinamata nhasi toda kunamata zvakanyanya nendimi, nokuti Mweya Mutsvene vanogona kutora zviri pasi pasi pemwoyo yedu zvatisingagoni kutaura nemazwi atinonzwisisa. Saka patinotaura nendimi, zvinhu izvozvo Mweya Mutsvene vanozvitora vonamata vari ivo pamberi paMwari. Ngatinamatei. Ndinokutendai Baba nokuda kweshoko renyu riri kudzika mukati muupenyu hwedu, iro riri kutipa nhaka, iro riri kutisumudzira, iro riri kutekeshera munzvimbo dzese dzatinogara, iro riri kutekeshera munzvimbo dzese kunyika dzakasiyana siyana. Ndinokutendai Baba muzita raIshe Jesu Kristu. Ribare mashaka riboko zoto ramotoria baka zoto rimaka shaka ribo rimaramo moziteria moko zoto rimaka shika ribotoria maka santa ribobo zika ramashikeria moko zoto rimaka rabo baribo zoto rimaka santa raboko zoto rimoko shikaria maka shiketaria moko zoto rikatoria maka santori baka zoto rabotoria maka santa ramoko shika riko zotoria maka santa rabobo shika ramoko zoto rimaka shikaria boko zoto ribotoria maka santa reboko zoto rimaka shaka rabotoria maka siteria moko zotoria maka santa raboko toria baka sontori maka shakaria bobo soto rimo zotoria baka soto rimaka santa raboko shika riboko sotoria maka santa raboko soto rimaka rabobo shikaria baka sinterio masiteria moko zotori baka shakarebo maribobo sotoria maka santa rebo zibarimo karieboko soto ribostaria masotori maka sotori baka shaka ramo sotori maka santa rebo shika rimo soto. Haleluya, haleluya. Toda kunamatazve. Bhaibheri rinoti isu tava nhume nokuda kwaKristu. Saka pese patiri shoko raMwari ndo rinenge richitaura pamusoro poupenyu hwedu. Pese patiri tinofanira kunga tichitaura shoko raMwari, tichiudza vamwe nezveshoko raMwari, tichiudza vamwe nekunaka kwaMwari. Izvo zvakaitika mukati meupenyu hwedu zviitike kuna vamwe vanhu. Saka ndoda kunamata kutekeshera kweshoko munzvimbo dzakasiyana siyana, kunyika dzakasiyana siyana, nokuti tiri chikamu chekereke yenyika yose, kwete yemuZimbabwe muno chete. Saka ndoda kunamata kuti shoko iri parinotekeshera nesuwo rinenge richitekeshera mukati meupenyu hwedu. Haleluya. Ngatinamatei nendimi nguva dzino. Haleluya. Paria masantori maka shakaribo bari mokotoria maka zoto ribotoria maka ribobo sotori maka shika rimoko zotori baka santaramo bari matoria baka shika riboko zotori maka so rikatoria maka sotori maka shika ritaria boko zotori maka rabo masiteria moko zotori maka shika rakarobobo sotori karia moko zotori makasha riboro mashakaria zaboria makatiria boko soto rikarimoko zotori makarabobo shika parimo sotoria makaso harikestoria baka rikarioko soto ramakashikeria moko sotori makasanta raboko shikaria makasotori makarobo parimo sotoria makasanta raboko shika rikazotoria makashikaria boko soto pari makaribo basantarimo mashikariboko soto rivatoria makasanta reboko soto. Haleluya, haleluya. Paguva ino tinoda kutenda Mwari,
toda kuzarura mwoyo yedu patinokunzwa shoko raMwari, nokuti tapiwa zvemumwe mukana wekuti tikure, tidye, mweya yedu iwane kudya pamberi iwane kudya kubva mushoko raMwari. Saka panguva ino toda kuti tizarure mwoyo yedu, tizarure pfungwa dzedu, tive tinotisa pfungwa dzedu nemwoyo yedu pamwe chete patinenge tichiteerera shoko raMwari. Ngatinamatei. Tinokutendai Baba nenguva yamatipa yekutinzwe shoko renyu. Tinokutendai Baba patinozarura mwoyo yedu, shoko renyu ridzike pasi pemwoyo yedu, shoko renyu ritisumudzire, shoko renyu ritipe chiedza mukufamba kwatinoita, muzita raIshe Jesu Kristu. Siya Baba shakori makarebobobo sotori makasanto rabotori makasantori bakashika rimoko zotori makaraboko zotori makasanta raboko zotori makashika rieboko zoto ramashika rikatori makasanta rabo pasiteri moko zotori makashaka ramokori bakasinteri moko soto. Haleluya. Mwari wakudzwe. Panguva inotevera taakunzwerengwa kwerhapsodi redu ranhasi. Haleluya. Chidzidzo chedu cherhapsodi chanhasi 26 kurume chinoti nzvimbo izere nemufaro. Ndima yatiri kuvhura nayo inobva kuna waGaratia 5 verse 22 kusvika 23. Inoti, zvino chibereko chemweya ndirwo rudo, nemufaro, nerugare, nemwoyo murefu, nemwoyo munyoro, nokunaka, norutendo, neunyoro, nekuzvidzora. Hakuna murayiro unodzivisa zvinhu zvakadai. Mufudzi wedu anoendera mberi achiti ndima yatavhura nayo inotaura pamusoro pechibereko chemweya. Mweya uri kutaurwa apa, mweya wakasikwa patsva wemunhu. Chimwe chibereko chemweya uyu mufaro. Mufaro chinhu chaunacho mukati mako. Iwe unogona kugara wakafara. Unogona kufara zvisinei kuti chii chiri kuitika pauri. Asi mumwe munhu angataura achiti, kugara ndakafara kunondinetsa ini, upenyu hwandiomera chaizvo. Hazviiti kuti ndifare. Hazvina kunaka kurarama nenzira yakadai. Zvinopesana nezvinotaura Bhaibheri. Muna Jakobho 1 verse 2 rinoti, Bhaibheri rinoti, hama dzangu, zvitorei semufaro chete kana muchiwira mumiedzo mizhinji. Mufaro chinhu chinobuda mumwoyo. Chinovapo kana munhu achinge agutsikana. Chinouya kana munhu achinge aitirwa zvakanaka. Chinouyawo kana munhu anakirwa. Mufaro chinhu chine simba. Iwe unogona kuzadza imba yako nemufaro. Mumba umu munogona kunge manga muine kutsamwa. Unogona kuronga kuti mumba umu muwe nemufaro. Satani haagoni kugara panzvimbo ine mufaro. Mufaro waJehovha ndiro simba rako. Izvi ndizvo zvinotaurwa neBhaibheri. Tinozviverenga muna Nehemia 8 verse 10. Mufaro uri mumweya mako. Mufaro uyu isimba. Ndiro simba rinodiwa kukurira muvengi. Ndiro simba rinodiwa kukurira zvinhu zvinotsvaka kukukanganisa. Unogona kunge usiri kunzwa zvakanaka. Izvozvo hazvina basa. Mufaro unofanira kuonekwa pauri. Haufaniri kutanga waitirwa nyambo kuti ufare. Mufaro uyu uri mumweya mako. Urege ubude. Kuda ungasvika kumba uchibva kubasa. Unogona kumutsa mufaro mumba umu. Unogona kupindamo wakafara uchiti
Mwari ngavarumbidzwe. Ndadzoka kumba. Ndava nezuva rinoshamisa zvikuru. Ndakaropafadzwa zvisingabviri. Ndinofarirwa naKristu. Unogona kutaura kutouya uchiimba. Unogona kuuya uchiridzira Ishe mimhanzi mumwoyo mako. Zvino mufaro chinhu chinopomeranwa. Saka mufaro wako uyu unozotapukira kumunhu wese ari mumba umu. Haleluya. Taura semunhu akafara. Gara uchiseka. Izvi ndizvo zvinokurudzirwa neBhaibheri. Tinozviratidzwa muna Zvirevo 17 verse 22. Rimwe Bhaibheri rinotipa ndima iyi richiti, mwoyo wakafara mushonga unorapa. Pfungwa dzine mufaro dzinoporesa. Mweya une mufaro unoita kuti ugare uri muutano. Pamusoro pazvo unokoka simba ramweya mutsvene. Mweya wako unozogwinyiswa. Izvi zvinozoita kuti Mwari vagone kukuratidza zvinhu zvemweya. Saka gara uine mufaro. Pauri panofanira kugara paine mufaro. Haleluya. Toda kuti upupure uchiti, mufaro waJehovha ndiro simba rangu. Ndinofara mavari nhasi. Vakazadza upenyu hwangu nezvinhu zvakanaka. Ini ndiri muna Kristu. Nokudaro, zvinhu zvese ndezvangu. Saka ndinoramba kusuwiswa nechimwe chinhu. Ndinonakirwa ndiri muna Ishe. Iwo ndiwo upenyu hwangu. Mavari ndimo mandinorarama ndiri. Ndimo mandinofamba ndiri. Ndimo mandinowana chimiro changu. Mwari ngawapiwe mbiri yose. Haleluya. Taakupinda pachikamu chekurumbidza, chekuimba tichirumbidza Mwari. Ngatibatanei patinenge tichiimba tichirumbidza Mwari. Mwari wakukomborerei. Zita raJesu ngaritendwe.
Baba, tinokutendai, tinokunamatai, tinopa mbiri kwamuri, tinopa kudzo kwamuri. Tinokutendai ukuru hwenyu sokuimba kwatakatichita wazadza nyika yose. Rudo rwenyu runoshamisa. Tinopa mbiri nekudzo kwamuri. Ndimi mega makakodzera kunamatwa, ndimi mega makakodzera kurumbidzwa, ndimi moga makakodzera kupiwa mbiri yose. Ndimi makasika denga, ndimi makasika nyika, ndimi makasika zvese zviripo nhasi. Hapana angazviti mukuru kwamuri, hapana angamirisana nemi. Tinokutendai nokuda kwaJesu Kristu wamakatitumira kuti azotifira pamuchinjikwa tigoponeswa kana tikatenda mavari. Tinokutendai nokuda kwechipo choruponeso vakatendera kuti munhu wenyama agone kuwana ruponeso irworwo, agowana upenyu hunowanikwa muna Mwari, agorarama achikunda saMwari munyika yake. Tinokutendai nokurumbidzai. Tinokutendai nomumwe nomumwe abatana nesu pamunamato uno nhasi. Ndonamata nchitaura chikomborero chiropafadzo pamusoro poupenyu hwake nezita raJesu Kristu, ndichiti hapana ari kupinda munamato uno ari kubva pano asina kushanduka, asina kushanduka munyama yake, asina kushanduka mumweya make, asina kushanduka mumari dzake, nezita raJesu Kristu. Notaura kuti chishamiso chiri kuitika izvozvi mukati momumwe nomumwe ari kubatana neni pamunamato uno muzita raJesu Kristu. Anorwara ari kupora iko zvino nezita raJesu Kristu. Rutendo ruri kusimudzwa muno mumwe nomumwe ari pano nezita raJesu Kristu. Ari kunetseka pane zvemari ari kuwana batsiro inobva kudenga iko zvino nezita raJesu Kristu. Asina kuzvarwa patsva, asina kuponeswa, ari kuponeswa muzita raJesu Kristu. Saka ndinokurayira nezita raJesu Kristu, ndinoti bvisa ruoko rwako kubva pamusoro pevose nemumwe nomumwe ari kubatana neni pamunamato uno. Ndinokurayira iko zvino, bvisa ruoko rwako ndichikudzingira kure nezita raJesu Kristu. Hauchina simba pamusoro pomunhu iyeye azvipira kukushanda kweshoko raMwari muzita raJesu Kristu. Ngirozi dzokudenga dzinomushumira iko zvino nezita raJesu Kristu, dzichiita chimwe chinhu mukati moupenyu hwake, dzichiita chimwe chinhu mukati menyama yake, mukati memhuri yake, mukati memari yake, nemari dzake muzita raJesu Kristu. Ndinokutendai, ndomukumikidza chaunga ichochi chose mumaoko enyu. Chinamata kuti chiropafadzo chenyu ngachionekwe paupenyu hwavo nezita raJesu Kristu. Kushanda kweshoko renyu ngakuonekwe mukati meupenyu hwavo nezita raJesu Kristu. Vazvipira kudzidza shoko renyu, kunzwa shoko renyu, kuteerera kumashoko enyu muzita raJesu Kristu. Nokuda kwaizvozvo vanokodzera chiropafadzo muzita raJesu. Haleluya, amen, haleluya. Tinoda kuchingamidza zvekare kuchechi yedu yeChrist Embassy yatinoita pamhepo muchishona, tichitenda Mwari zvikuru nokuda kwomukana iwoyu wavanotipa wokuti tisangane tichinamata saizvozvi tichidzidza shoko raMwari. Tinoda kutenda zvikuru sei mutungamiriri wedu mufudzi Chris Oyakilome vanotipa mukana iwoyu, vakauya nezano irori rokuti tigone kupinda minamato tiri kwatiri, zvisinei kuti tinombobatikana sei mumabasa edu zvokusvika pakusagona kuenda kunopinda nokushumira pamwe chete navamwe. Maagona kushumira Mwari nokudzidza shoko raMwari muri kwamunenge muri ikoko kumabasa, kudzimba, parwendo, pose pose pamunogona kunge muri. Hamuchina chikonzero chokudarikwa neminamato. Haleluya, chikomborero chikuru ichocho. Ndoda kuti ndingo bata zvekare nyaya yatakataura pasvondo rapfuura chidzidzo chatanga tinacho. Pane zvandoda kuti ndingotsinhira ipapo ndichikuda ndichivhara chidzidzo ichocho. Haleluya, ndinovimba kuti makabata chidzidzo ichocho, makabatana nesu pachidzidzo ichocho. Takatarira pana 2 Vakorinde 5 ndima ye19, 2 Vakorinde yechishanu ndima ye19. Kwanzi saka kana munhu ari muna Kristu wava chisikwa chitsva. Haleluya, mashoko asina nharo mukati, mashoko anotipa zviripo. Kwanzi kana munhu ava muna Kristu wava chisikwa chitsva. Mubvunzo ndokuti wava muna Kristu here? Kana davidzo yako iri hongo, zvinoreva kuti wava chisikwa chitsva, hausi kuidza kuva chisikwa chitsva. Vazhinji vanokanganisa rutendo rwavo, vanokanganisa chiKristu chavo nokuzviona sevanhu vari kutsvaka
kuti vave vaKristu, vave vakarurama, vave vatsvene. Aiwa, bhaibheri haritauri izvozvo. Noti kana munhu ava muna Kristu, agamuchira Jesu Kristu, azvarwa patsva, anamata munamato wokudana Jesu kuti apinde mukati muupenyu hwake, achipupura kuti Jesu Kristu ndiwo ishe woupenyu hwake, apedza kudaro, wava chisikwa chitsva, yava mhuka itsva. Ndozvatakataura izvozvo, chava chipuka chitsva. Wasiyana nezvaanga ari asati aita munamato iwoyo. Watova munhu mutsva, kwete paunhu, kwete patsika, asi paropa. Watoshanduka ropa. Munhu mutsva padzinza. Haachisiri mazvimbakupa, ndozvatakataura tichiita. Haleluya. Haachisiri moyo ndizvo. Haachisiri shoko murehwa. Wava wedzinza raMwari. Izvozvo ndo pane chiKristu, ndo pane muko wechiKristu ipapo. Washanduka zvachose. Saka kwanzi kana munhu ava muna Kristu, wava chisikwa chitsva, zvinhu zvekare zvapfuura. Batai ipapo, shoko raMwari haridi kuvhiringwa kana tichiridzidza. Zvarinoreva izvozvo zvatiri kuverenga izvozvo ndo zvariri kutotaura. Harina zvimwe zviri seri zvariri kutaura nezvaro. Ndi Mwari vari kutaura kwatiri. Kwanzi kana munhu muna Kristu, wava chisikwa chitsva, zvinhu zvekare zvapfuura. Kana pane zvirwere zvanga zvichikunetsa, bhaibheri riri kuti kwai zvapfuura, zvapera, hapachisina izvozvo. Ndo zvaunofanira kuziva izvozvo. Ndo panofanira kumira rutendo rwako ipapo. Kuti aiwazve, ini ndava muKristu, saka mweya yedzinza ichabatei pandiri. Ndava munhu mutsvaka inini. Kana iri mweya yanga ichiteera vanhu vokwamazvimbakupa, ini handichisiri wokwamazvimbakupa, ndava chisikwa chitsva. Saka mweya iyi haindizivi, haifaniri kundiziva. Kana ichiti inondiziva, inoreva nhema, nokuti yabva kuna Satani, vanova baba venhema. Saka ndinomira, ndinoita nharo ipapo. Zvinhu zvekare zvapfuura, urombo hwekare hwapfuura, kukundikana kwekare kwapfuura. Saka kana wava muKristu zviya izvi, unofanira kutarisira shanduko yakadai mukati muupenyu hwako. Wapedza wagamuchira Jesu, waponeswa, chaunofanira kutarisira, chitarisira kuti zvinhu zvako zvichitanga kushanduka. Hauchisiri kunamata kuti nai Mwari, denomashandurawo zvinhu mukati muupenyu hwangu. Munamato wokuponeswa iwoyo ndo munamato mukuru wawatoitawo kuti zvinhu zvinake. Watodavirwa, wava chisikwa chitsva, zvekare zvatopfuura, zvese zvava zvitsva. Haleluya. Kwai zvose zvava zvitsva. Pandima ye19 inoti kwanzi, asi zvinhu zvose zvakabva kuna Mwari. Kureva kuti kwanzi zvekare zvapfuura, zvekare zvapera, zvose zvava zvitsva. Zvitsva izvi kwanzi zvava kubva kuna Mwari. Bhaibheri rinotitaura muna Jakobho kuti kwanzi kuti Mwari ndiMwari vasingatipi zvinhu zvakashata. NdiMwari vanotipa zvipo zvakanaka chete. Mwari haapi urwere. Kuna vamwe vanofunga kuti Mwari vanopa urwere. Mwari haapi urwere. Mwari haapi matambudziko. Mwari havapi minyama. Mwari havarovi neshamu. Haleluya. Mwari ndo vakatitumira Jesu kuti zvitinakire. Jesu muna Johani 10:10 noti kwanzi, ndakauya kuti vave noupenyu, vave nohwakawanda. Mabasa ye10 ndima 37 inotaura pamusoro paJesu Kristu wakapota nyika achiita mabasa akanaka okuporesa vose vairwara, nokudzinga mweya yakaipa, nokusunungura vose vakanga vakamanikidzwa. Ndo zvinotaura bhaibheri. Jesu muporesi. Jesu vanosunungura vakamanikidzwa. Jesu vanopa vanhu rugare nomufaro. Jesu vanofumisa. Ndo zvavanoita. Saka kana uchinge wagamuchira Jesu kudaro, chitanga pfungwa dzako ngadzichibva paupenyu hwekare. Chitanga kuona kuti zvandagamuchira Jesu, zvandava mwana waMwari, zvandaponeswa, zvandazvarwa patsva, ndaakufanira kurarama upenyu hwakanaka. Satani anogona kuuya achida kuunza zvinhu zvinoda kuita seminyama, achida kuunza zvirwere. Hongu ndo zvaanoita. Kwanzi anofamba pose pose seshumba chiomba achitsvaka wokumedza. Ndo zvinotaurwa nebhaibheri. Asi iwe rutendo rwako runofanira kuva rwokuti iwe Satani ndakapedza newe, ndaachisikwa chitsva. Ndo zvaunomuudza izvozvo. Pose panounza chirwere unoti, Satani, zvirwere zvako pano hazvichina nzvimbo pano. Ngazvibve nezita raJesu Kristu.
Saka ndo panofanira kuva norutendo rwako, ndo kurarama kwaunofanira kuita ikoko. Haleluya. Saka zvakanaka sei kuponeswa? Zvakanaka sei kuva mwana waMwari? Zvakanaka sei kuzvarwa patsva? Upenyu hwechiKristu upenyu hunoshamisa, upenyu hunonakidza, upenyu hunorugare. Ndosaka ndichikukoka pazuva ranhasi kuti uye uwanewo upenyu ihwohwu. Ndoda kuti unamate mumashure mangu munamato wokuti uzvarwe patsva, uponeswe, ugorarama upenyu ihwohwu. Namata uchiti, Mwari vari kudenga, ndinokutendai nokuti makandida mukanditumira Jesu kuti andifire pamuchinjikwa, kana ndikatenda kwaari ndisafa asi ndiwane upenyu husingaperi, ndive chisikwa chitsva. Ndinouya kwamuri iko zvino ndichikoka Jesu kuti vapinde mumwoyo mangu. Ndinogamuchira Jesu ivava mumwoyo mangu. Ndinopupura nemuromo wangu kuti Jesu ava ndivo vava kutonga upenyu hwangu, ndivo vava kutungamirira upenyu hwangu, ndivo vava mambo weupenyu hwangu. Ndinoisa upenyu hwangu mumaoko avo. Nokudaro ndinogamuchira upenyu husingaperi mumweya mangu, ndichipupura kuti ini ndazvarwa patsva, ndava chisikwa chitsva, ndava chipuka chitsva. Zvekare zvapfuura, minyama yekare yapera, marwadzo ekare, zvirwere zvekare zvapera. Hapachina chedzinza chiri pandiri iko zvino. Ndava wedzinza raMwari, ndava wedzinza raJesu Kristu, muzita raJesu. Amen. Makorokoto, wazvarwa patsva iwe, wachipuka chitsva. Tirega urerwa nemana Satani uchinzi izvi ndozvokwana moyo ndizvo, hauchisiriwo kwamoyo ndizvo. Hauchatofaniri kuzvirova dundundu uchiti isu vana mazvimbakupa, hauchisiri vana mazvimbakupa. Vana mazvimbakupa vane zvirwere, vane minyama. Wava waJesu Kristu. KwaJesu Kristu, kudzinza raJesu uku ndokuna vakundi vega vega, ndokuna vanhu vanobudirira nguva yese, ndokwawava. Ndodzinza rawakufanira kuzvirova dundundu pamusoro paro, ndorawakufanira kufarira iroro. Haleluya. Asi kuda uripo, hausati wagamuchira mweya mutsvene, uda kunamata newe zvekare kuti ugamuchire mweya mutsvene, uzadzwe namweya mutsvene. Upenyu hwechikristu uhu hunoda kuti unge una mweya mutsvene, ndokuti urarame zvakanaka. Saka ndoda kuti unamate mumashure mangu, iti Mwari ndinokutendai nokuti ini ndava mwana wenyu, ndakazvarwa patsva. Ndinokumbira iko zvino kuti mundizadze namweya mutsvene. Ndinogamuchira mweya mutsvene mumweya mangu, chipupura kuti ndazadzwa namweya mutsvene, ndava kugona kutaura nedzimwe ndimi. Zvipo zvamweya mutsvene zvakuonekwa pandiri muzita raJesu. Amen. Makorokoto zvekare, wazadzwa namweya mutsvene, wava nesimba, wagona kuudza vamwe vanhu pamusoro pevhangeri, wagona kurarama upenyu hwechikristu uchibudirira. Saka ndakupai zviziviso, regai ndikunamatire zvekare iko zvino, tichizopa zviziviso tichivhara. Baba, ndinokutendai nezita raJesu Kristu. Ndotaura chiropafadzo pamusoro pomwe nomumwe wabatana nesu pamunamato uno nezita raJesu Kristu. Ndonamatira kune ari kurwara asiri kunzwa zvakanaka, ndinodzingira kure marwadzo ese iwayo. Ndinodzingira kure chirwadzo nekurwadza kwemusana ikoko muzita raJesu Kristu. Ndinotiporeswa nezita raJesu Kristu, muzita raJesu Kristu. Ruoko rwaMwari ruri pamusoro pako kuporesa iko zvino. Saka ndinorayira kuti ugamuchire kuporeswa ikoko muzita raJesu. Amen. Haleluya. Zvakanaka. Makorokoto, Mwari vakuitira zvakanaka. Regai ndikupei zviziviso. Tine zviziviso zvinofadza pano zvatinazvo zvandinoda kuti ndikupei tichivhara saizvozvi. Haleluya. Chiziviso chekutanga chandinoda kukupai ndechokuti mava kugona kupa mupiro yenyu nezvegumi nezvimwe zvipo, kana muine muchishandisa ecocash. Kune vose vanoshandisa ecocash, mava kukwanisa kupa mupiro yenyu, kupa zvegumi zvenyu, kupa mipiro yemhando yese yamunokwanisa. Ndakatogara chikutaurirai kuti musangopinda chechi muchipfuura muchienda. Aiwa, shumira Mwari nemari yako, shumira Mwari nezvaunazvo, ndozvinotaura Bhaibheri. Haleluya. Kwaikudza Mwari nefuma yako, ndozvinotaura Bhaibheri. Ndokutaridza kuti uri muKristu pachokwadi. Saka saizvozvi tichipedza munamato saizvizvi, chaunofanira kutoita kutotora nhare yako wotumira mupiro wako, ndo zvinoitwa pachiKristu. Saka kuti mupe mupiro uyu munorova nhare dzinotevera, munoti *1
151 star 2 star 5 star 58225 hash. Muchinge marova nhare idzodzo munobva mataura mupiro wamuri kuda kupa, mobva masarudza mhando yemupiro wachona. Munozosvika pakanzi assembly. Pakanzi assembly, nyorai kwamuri kutibata muri kwacho. Kana muri kutibata muri kubocha, monyora kuti bocha. Kana muri kujoni, munonyora joni saizvozvo. Zita rinobuda ipapapo rinoti TNI Zimbabwe, ndo zita rinobuda ipapapo. Kana rikabuda rimwe zita moziva kuti kuda maresva kodi yachona 58225. Saka panofanira kubuda zita rokuti TNI Zimbabwe. TNI Zimbabwe ndiro bazi reChrist Embassy rinokupai chechi yepamhepo. Ndiro zvekare rinoturikira zvinyorwa zvamufudzi Chris richizviisa mumitauro yakasiyana siyana. Saka zvinokurudzirai kuti mushumire Mwari nenzira iyoyo. Tarisirai chidzidzo chechitatu pazvidzidzo zvedu zvokuvamba musvondo rino iri. Tichatumira zvidzidzo izvozvo kune vamwe vakatonyora chidzidzo chechipiri vakapedza. Tinofara naizvozvo, tinoti makorokoto vari kumashure, manyai nebasa, tibatane pamwe chete pazvidzidzo ipapo. Tine imwe nyaya hombe zvekare inofadza yandofunga kuti tichanakirwa nayo, yokuti mutungamiriri wedu mufudzi Chris Oyakhilome vari kushanyira Zimbabwe muna chivabvu muna May. Musi wa7 chivabvu 7 May, mufudzi Chris Oyakhilome vanenge vari muHarare. Toda kuti mugadzirire kuti muuye kumunamato iwoyo, change uri munamato wezuva rimwe chete. Saka toda kuti mutotanga kutotitaurira izvozvi kuti muri kukwanisa kuuya here, zvikuru sei vari kure, vari muHarare. Tinototarisira kuti muchatogadzirira kuenda. Tichange tiri kuNational Sports Stadium uko ndokwatichange tichisangana ikoko. Saka chigadzirirai, udzai hama dzenyu, udzai shamwari, kokai vamwe. Kana muchida batsiro yokufamba titaurirei tigoona kuti tingabatsirana sei. Haleluya. Zvakanaka. Ndinoti makorokoto nokubatana nesu pamunamato uno, ndinoti muve nesvondo rakanaka. Mwari vachakuropafadzai, vachakutungamirirai musvondo rino rose. Tosangana zvekare musvondo rinouya tichidzidza shoko raMwari tichinamata pamwe chete. Mwari vakuropafadzei.